But if you have some questions as well, like now mchikwanisa kutaipa, I'll add them concerning my ministry as an evangelist. Concerning my ministry as an evangelist. And the question it's a bit tricky, but I'll try to answer it in a way. So somebody akandibvunza kuti vazhinji vane mibvunzo, some they take it as a joke vachiseka vachidi kuti it seems as if kuti evangelist your preaching inoita kakusekesa kakunakidza kana kuti ine nyaya kana kuti ma jokes like sei muchidaro the way you preach, right? Let me help you on this. My preaching style, the way I do it. It was my prayer to minister to people in the streets, to win souls as an evangelist. Could I need to minister in a way, number one, it's attractive. Number two, you're not going to draw attention ya wanu kuti vagone kunzwa kuda kana kuteerera vhangeri randichashumira. So I've discovered kuti muushumiri wa Kristu Jesu uchaona kuti aishandisa anonzi parables. What is a parable? Parable is an earthly story with a heavenly meaning. Inyaya dziri tangible dzinobatika panyika asi dzine chirevo chine chekuita neushe hwaMwari. So I've seen kuti I need to take people from their level kuti ndivasvitse muvhangeri raJehovha. Vanhu takasiyana siyana vanoteerera vhangeri, vamwe vakura vamwe vadiki ndikutaura pamweya. So when you preach as an evangelist the way I do, ndinopinda mumacircles evanhu vese, ndinorelata nevekuBhawa, nevemunyika, nevekubhora, nevekupi, so that ndapinda mavari ndochivadhonza, ndochifamba navo ndichibuda mavari kuti vauye pakunzwisisa evhangeri yaKristu Jesu. So the reason why I preach using my story, my jokes and everything, ndiri kuuya muvanhu ndorelata navo day-to-day examples, then I'll take them to a dimension yekunzwa vhangeri raJehovha. Sekuparidza kwaita Jesu in parables. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning. So I preach like Jesus. Let me put it this way. Ndinoparidza saJesu. Mudzidzisi anofanirwa kwete kuita mbiri yekunzi anoziva, asi kuti agone kuzivisa vanhu zvavasingazive in a manner, in a way yekurelata nevanhu vacho at their level. Saka muchiona kuti kuprimary kana munhu achidzidziswa dzimwe nguva, for example maths, taishandisa zvimiti, matombo and everything, painzi masweets 4, huku 5 nekudini, such examples. Kupinda mulevel yemafungiro emwana, purpose ndeyekuti agone maths, but the process or the system ndeyekurelata nezvaanotenda kunzwisisa uye nekuziva. This one I call it skill kana kuti style. Skill or style zvinodiffer according kumunhu adanwa naMwari how to do it. Somebody who come to preach haana day-to-day example yaanotaura anything chiri tangible vanhu chaanoziva, anongoita pascripture, anotaura zvekudenga, kota mascripture nekudini. That's his own way or his own style yekuti aite reach out to people. Remember, hakuna munhu akadanirwa munhu wese. There is no preacher are called for everyone. Never ever. Munhu wese ane a specific people or a type of people, type of congregation yaakadanirwa. Saka uchiona ndikawana vanhu vasingandigamuchire, vasingafarire ushumiri hwangu, handina problem nazvo. Ende hazvirevo kuti havana mate kana kuti mahedheni kana kuti denga havaende. Mwari vakandipa kuunderstanda in such a way yekuti inini Trymore Muparinga evangelist handina kudanirwa munhu wese
I don't expect munhu wese kufarira ushumiri huri mandiri. I'm not called for everybody. So pakava nevanhu vanoti haugoni kuparidza, hauzive, unongotaura nyaya, unongodii. Hazvireve kuti vanhu ivavo vakarasika, havangoziva madanirwo, the style, the understanding yakaiswa naMwari mandiri to relate with people, to bring them to Jesus. Jesu paanoti kuvadzidzi vake, I will make you fishers of men. Fishing pane skill iri involved. So sometimes tinoshumira nenzira dzakasiyana tichishumira Kristu mumwe chete. There are levels, dimensions washumiri wa Kristu. Problem ndeyekuti ndikawana munhu asingaparidze seni ndobva ndati haagone kuparidza. That's an error. That's an error. Ndikawana mushumiri anoti kune umwe mushumiri uyu haagone kuparidza nokuti pano zvinofanirwa kuparidzwa zvichidai. I've seen okay. I've seen ku comment section kazhinji. Talk to me guys, talk to me, and ndinogona kuverenga ndichishare nemi. Ndingopindura this one. Maybe I'll answer this one chete because of airtime and time as well. Comment section andina problem ne comment section vanhu pavanotaura pfungwa dzavo zvavanoda maonero nemafungiro, especially nyangwe vanhu vasingandifarire vachikomenta. Mweya mutsvene wakandipa understanding nekuziva kuti nyangwe uyu munhu asingandifarire comment yake iri pakuti number 1 haandifarire 1, number 2 mumwe munhu comment yake ndeyekuti nyangwe achindifarira but haasi kuunderstanda the dimension of my calling, the style nepfungwa yaMwari concerning ushumiri hwakadyarwa mandiri. I am not called to everybody. I don't expect munhu wese kundifarira. I don't expect every preacher kuti anditi I'm a great or a good preacher. No. We are wired differently for a different kind of people. Saka zvinoita kuti pave nemushumiri anoti uyu mushumiri haagone kuparidza. Why? Nekuda kwekuti mushumiri haasati ava mature. Why God called us takawanda kudaro. Sei Mwari vakatidana takawanda kana Kristu achiparidzwa ari mumwe chete. Inhau yekuti mumwe nemumwe ari wired for a certain kind of people with a dimension or a style of teaching iri unique and different maringe kuunderstanda uye nekuziva kwevanhu. Saka dzimwe nguva zvinondirerukira inini as a preacher ndikava that understanding ndikandoparidza kumasowe kumapostori even vasingaverenge Bible handina problem nazvo. I can relate with any church. I can preach at any church. I can go to any church. Nyaya ndeyekuti their level of understanding nemaziviro ndinopinda mairi ndorelata nawo, then I'll bring them to the understanding ya Kristu yakadyarwa mandiri. Good morning, Sister Joylene Kwakadiko Australia, Apronia Zomba. How are you doing? God bless you. Florence Mwalumba, Vimbai Tizora. So you can talk to me, guys. Ndudango bata on this issue. A question yakau ya kwandiri many times. So ndakati sometimes I need to share with you the angle of my calling and my understanding concerning basa raMwari rakaiswa mandiri. Nokuti dzimwe nguva pane mumwe munhu aripo pana on this platform une calling Mwari vakakudana, but the way you preach kune vanhu vakakudiscourage vakakuti haugone kuparidza, hazvisirizo nekudii. I've come to address the issues kuti ugone kubatsirika uite basa raMwari wakasununguka. Hakuna munhu akadanirwa munhu wese. As much as I love many preachers, but vasi vese vanominister kwandiri zvine imwe understanding neudzamu wandinonzwa kuti ashandiswa naMwari concerning my life. Nokuti hakuna mushumiri wese akadanirwa inini. So the style does not matter. The purpose matters most. Zvakafanana nekuti 3 plus 3 inotipa 6. Wozongopiwa kunzi 2 plus dash equals 6.
uchaona kuti inenge ya 2 plus 4 equals 6. 3 hasi involved. Saka zvinoita kuti my style iri kundipa 6 haina basa na 3. Maybe I need to give you another example kuti ugone kuzvinzwa. Kana ndanzi buda ona 6 ndapiwa 4, ndinenda kuti 4 plus 2, but ndikapiwa 3 kuti ndibude neanswer inoti 6, ndinenda kuti 3 plus 3. Ndikapiwa 5 ndinenda kuti 5 plus 1. The main purpose is the answer 6 kuti ibude. Ma digits can differ. So pakudanwa na Mwari nekushumira kwedu, hakuna anogona kuparidza kudarika mumwe. That's the true fact in the kingdom. Hakuna pastor anoparidza kudarika mumwe munhu. Preaching haisi competition. You are called by God to minister to a certain kind of people. Uchatoona kuti newa munoti haagone kuparidza. Ane vanhu vaakaparidzira, vakatendeuka, vakatanga kunamata Mwari. So I want to speak to somebody on this platform. Zvichida God called you, but uri kudiscouraged maybe kuchechi kwaunopinda, society yaunogara. Remember, you are not called. Hauna kudanirwa munhu wese. Your kind of preaching in a certain audience yaunofanirwa kushumira kwairi. Kune vakadanirwa vanhu vakawandisa, kogoita vakadanwa kuminister kuvashoma. Be content even understanding yechakadyarwa naMwari mauri concerning the calling and the gift of God in your life. Saka dambudziko nderekuti wakaipa akakurwisa kana kwashaiwa understanding. Vanokujaja vanogona kukujaja vachita sekunge vari kutokota mascriptures kuti aiwa Bible rinoti zvakati hazvisiri zvauri kuita nekudii. I've seen vanhu vadiscouragedwa nekuda kwecomment section vari vashumiri even paFacebook. Kuti haugona kuparidza, ningi ndiye anoparidza. Okay, I'll give you this one. Ndofunga ndaitsanangura. The style of preaching yekuti unotaura nyaya, unotanga urikuisa comedy, vanhu vachiseka, vachidi. Kune vanhu vasiri comfortable nazvo. I don't care about it. Kuna vanoitirwa mushe nazvo, I care about it and I like it, and vachitoministirwa muupenyu hwavo, vachitonzwawo Mwari zvichiva encourage, I'm okay with it. Why? Because I'm not called kumunhu wese. Right, the second question will be the last question. And share name. So share one, the style of preaching comedy and stories. Number 2, the revelation. Chizaruko. Kana kuti meaning yema scriptures. Right. Muchaona kuti I remember ndichiparidza Matthew 25. Yevakadzi 5 vakangwara ne5 vakapusa. Bible ndaitaura pa issue ye submission. Then somebody about 4 to 5 guys vakauya kuinbox kwangu vakati aiwa muri kurasisa vanhu. Iyo ivhesi aitaure izvozvo submission inenge ichitaura pamusoro pamweya mutsvene, ndiye mafuta, ndiye kudii. Those guys were right. Dambudziko ndeiri pavari wrong. Hakuna inonzi permanent revelation pa every scripture. I'll repeat this. Hakuna inonzi permanent revelation, the only revelation per scripture. Why? Dai zvakadaro, there was no need for God to call me or to call you. Nekuda kwokuti Bible rakatanga kuparidza tisati taberekwa. Kuti vakadanwa naMwari vakariparidza, vaifanirwa maybe kurekoda matapes. Zvinoita vamwe kuti vanoplaya matapes emufundisi wavo kuti zvakataura mufundisi wedu pascripture tine matapes acho. Kune machechi vane system iyoyo yekuti zvakaparidzwa naprofeti ndo zvavakarekoda, saka vanoplaya masemono acho muchechi. Danger iripo ndei. Mukava nepfungwa yokuti iyi scripture inoreva zvakati. Munomboziva here kuti shoko raMwari rinoreva zvakawanda pa every scripture. Kana wakura, mature, wane gift revelation. You can teach business, marriage, many things on one statement, on one scripture.
Saka Matthew 25 pandaitaura pamusoro pesubmission kuti vakadzi havaifanirwa kubva panzvimbo, vaifanirwa kumirira kuuya kwechikomba voshandisa mwenje iri kupfuta yevamwe vavo 5. Zvikanzi aiwa nyaya iyo ndeya mweya mutsvene warasisa vanhu, zvinoreva kuti mweya mutsvene. Ukangoona wane a permanent revelation pascripture, there is no need to listen to another preacher again kana avhura vhesi yawakambonzwa ichiparidzwa kuti iyi inoreva zvakati. Number 1. Number 2, kana matova ne-permanent revelation pascripture yakaparidzwa nemumwe munhu kuti yakaparidzwa naningi inoreva zvakati, zvoreva kuti hapana need yekuti vamwe vanhu vavhure futi vhesi iyoyo kana kuti Mwari ataure through that scripture again, because vanhu vakatoudzwa kudhara zvazvinoreva, hapana chimwe chichavhurwa ipapo. Chinonzi permanent revelation or meaning ndi Kristu ndi Jesu. So chinonzi Kristu kana kuti Jesu madimensions arikuda kutsanangura. Muna Jesu mune humility, muna Jesu mune giving, muna Jesu mune prayer, muna Jesu mune prophecy. So kana ndaparidza zvafanira kuti mumwe munhu anouya otanga kuti haavhure much scripture, but unongoti mweya washe wandizodza ndidzikunire vakatapwa, otanga kuita deliverance right now in the name of Jesus, right now in the name of Jesus. Mumwe unobva ati haaparidze, haazive shoko, anongonamatira vanhu right now achiti madhimoni buda. I've seen this kind of attack. Vamwe vanoti hanzi musataure mazita, maybe for me I don't have a problem, because ndoda kutaura ndichibuilda the body of Christ. I've seen this attack kuna prophet vachiitwa kuna prophet against prophet Magaya, Walter Magaya. Vanhu vachiti aiwa haasi kuparidza, aringonamatira vanhu, haasi kuparidza Kristu. Inyaya yekuti vanhu havazivi kuti Kristu wacho muna Kristu munei. Munhu akanamatira vanhu akadzinga mweya tsvina in the name of Jesus, ari kuita basa raMwari and achishandiswa naJesu iyeyo, ari kuita kuti nini ndiparidze, ndiari kuita kuti munhu anamatirwe mweya tsvina iende. So munhu ari wired to do anything chiri muna Kristu, zvichida haasi kuita zvese, but ari kuita chikamu chiri muna Kristu, which means he is preaching Jesus by demonstrating the power of Jesus. So preaching haisi pakungoparidza nemuromo bedzi, also doing the will of God, doing kuita zvinodiwa naMwari, that's also introducing Jesus to people. Kune vanhu vakanamatirwa vakapora nezita raJesu, vaakunamata Jesu iyeyo, havana kumuwana papreaching, vakamuwana pahealing, ikavapusha kuna Kristu wavakuzoparidzirwa. So there was no need to attack Prophet Magaya. Dai vanhu vanga vari mature nekuunderstanda kuti healing people in the name of Jesus is also preaching Jesus by demonstrating the love and the will of God to his own people. Aiwa, aringoprofita, zvine basa rei, zvari kutaura izvozvo, munhu haazvizive here, kudi Jesu nemukadzi weSamaria, Jesu akataura a prophetic message. Enda unodana murume wako, go and call your husband, mukadzi ndokubva ati handina zvanzi wataura chokwadi kuti hauna nokuti pane wauya naye kumba. Information iyoyo mukadzi anayo, anoiziva, but law of attraction iri kushandiswa naJesu pana munhu yekuti mukadzi ndosaka wakazomhanya muguta akati yamuone murume ataura nezvangu. So muna Jesu mune prophecy, muna Jesu mune healing. So there are times yekuti mumwe munhu haana gift of healing ari prophetic side, mumwe munhu haana the prophetic ari healing, mumwe munhu haana iyoyo ari teaching. So madimensions arimo mushoko raMwari tikasa understanda, una dambudziko rinobva pamunhu anoda kuti vanhu vese vauye kwaari vabve kumachechi avo. Ndiye anouya nepreaching yekuti zvakaparidzwa nanhingi hazvisi, vhesi iyi inotaura zvakati, zvakaparidzwa nanhingi hazvisi, vhesi iyi haitaure zvemari, iyi inotaura kuporeswa, iyi haitaure zvakati, every scripture inotaura pamusoro paKristu. That's true. Ukanzwa not every scripture points us to Jesus, that's true. But who is Jesus? Number 1, the person. Number 2, the principles. Number 3, the actions. So where's our actor? The action of Jesus, pachitama results in the name of Jesus, is also bringing Jesus to people. Arikuporofita with the Holy Spirit is also pointing people. Nokuti kune vanhu need that prophecy
Bible rangu rinoti it edifies the church. Miviri yedu itemberi ya Jehovah, we are the church. Kune vari kunida edification through the prophetic. So vanhu nekuti avazive Jesu uye zviri muna Jesu, vanenge vakuti aiwa vese vari kuparidza vakarasika, vhangeri haritaure nezveprosperity, hazvitaure nezvese zvavanotaura, rinongoparidza Kristu chete. Vari right in a smaller dimension. They miss the bigger part of it. Who is Jesus? Number one, the person. Who is Jesus? Number two, the principles of Jesus. Who is Jesus? Number three, the action of Jesus. Maybe I need to write down. So number one, he is the person. Ukamutenda, ukamugamushira, unowana internal life. Internal life, upenyu singaperi, the person. Number two, the principles. My principles, my teachings, ndo zvaidzidziswa naJesu kuti upenyu hwako huendeke pano panyika. You live by the principles of Jesus. You make heaven by the person of Jesus. The one who died on the cross, shed his blood, ukamugamuchira, eternal life. But asataenda pa cross, waifamba, achiparidza, achidzidzisa. Those are the principles. So my principles anokupa good life on earth. The person anokuofa, anokupa internal life. So pane internal life, not the life you have, panyika ya urkurara manasi, iri guided nema principles. Aushike mushopu kana kuita zvinhu nokuti wakagamuchira Jesu. Unaita zvinhu nokuti pane zvawaziva une zvekuitisa panyika paunorarama. So there is the person of Jesus, the principles of Jesus. Number three, the power or the works. The works, action, or power. So vashumiri vari kushumira the person. Ndo vanogona kuita problem vakaignore the principles and the works. Ndo vanenge vakuti kuvanhu vese vafundiswe saya matsotsi, murudzidziswa zveprosperity, zvese zvakutaura hazvisirizo. Scripture yese inonongedzera pana Jesu, kwete utsotsi hwese hwavari kutsanangura huri mushoko. Vanhu vabata the person of Jesus, vaignore, vasina kuziva the principles of the works. Saka pa 3 apa panoita kuti munhu akabata scripture akaburitsa the person of Jesus, oti musazonyeperwa futi mangwana. Iyi vhesi inotaura pamusoro paJesu, kana kuti Bible rese rinotaura pamusoro paJesu. Ukanzwa munhu aitaura prosperity ari kunyepa, ukanzwa aitaura zvakati ari kunyepa, vhangeri rese rinotinongedzera pana Kristu. Very right, but havasi 100% correct. They are missing the other part. There are 3 dimensions in Jesus. Maybe I'll put it this way: 3 dimensions in Jesus: the person, the principles, and the works. So tine vanhu vari kuoperata in the works, tine vanhu vari kuoperata in the principles, tine vanhu vari kupreacha the person. So danger ndeyekusangana nemunhu ari kuticha the person, ari kungokunongedzera pana Jesu, otadza kunongedzera zviri muna Jesu nezvingaitwa naJesu muupenyu hwako. Saka uchiona vazhinji vanoti vhaiviri rinonongedzera pana Kristu, zvese izvi kunyepa, muri kunyeperwa, zvese izvi zvinonongedzera pana Kristu. Ukaenda kwavari uchirwara, unodzoka uchirwara. Kwete kuti havasi vanhu vaMwari. Vari gifted in the area yekuburitsa Kristu muscripture, but kune vari gifted yekuoperata naKristu womuscripture mulife yevanhu. Wese apedza kupikisa mumwe mushumiri, ukamuti chiitawo zviri muna Kristu, anogona kungokuudza Kristu wacho. Kuita zviri muna Kristu haasi gifted in that area. But hama dzangu, Jesu haaporesere vanorwara, anodaro. Muna Jesu hamuna here prophetic word muupenyu hwanu to edify the church. Zvirimo. But uchaenda kwekuti hakuna prophecy, but uchingoudzwa kunzi vese maprofita vakarasika. Saka maprofita ese akarasika, koimi madii kuprofita kana murimi wechokwadi, uchaona kuti he is not gifted in that area.
Saka vazhinji ndevekuti kana usiri gifted in a certain area, usiri mature, usina understanding zvinhu zvaMwari, unopikisa. Why? Zvichida chakonzera vamwe vashumiri kuti vati vese vari wrong. Number one, hakusi kuti anoda kuti vanhu vazive chokwadi. Maybe, but mainly kudawo kuti vanhu vabve ikoko vauye kwaari. One thing chandakadiscover, machechi ese haasi kuzovhara. No matter Mwari vareisa munhu aita mamiracles nezvishamiso zvakadii, you'll be wasting your time. If you think everybody is called to follow you, you'll be wasting your time. Unotuka vafundisi ukaneta. Kune vanhu vasiri kuzobva kumachechi avanopinda, vanotodawo Mwari waunoparidza, but vasina kudanirwa kwauri kuti vafambe newe vanzwe iwewe. So when you are mature in this kind of understanding, ministry haite pressure. Ibasa ra Mwari, you are just assured, trusted by God to lead his own people, but not everybody. Ichocho kachinzwisisa azvita hazvo kuti ungawira nemunhu wese, but chandoziva ndechekuti you respect every man and woman of God, mucalling yake, mukudaniwa kwake, nenyasha dzakaiswa naMwari mavari. I can relate nemupostori asingavhure Bible. Why? There's a level of understanding yakadyarwa naMwari mandiri concerning the things of God. There is a dimension of understanding yakadyarwa naMwari mandiri yekuti handina problem nemuDutch, handina problem nemuAnglican, handina problem neMethodist. Denomination does not move me. We are a body of Christ. Munhu ane kwaanopinda, chechi yake ndeye paEfeso, ndeye paKorinde, kuchiparidzwa Kristu. That's why Paul paari kunyora tsamba, unonyora tsamba kuchechi yepaEfesus, chechi yepaGalatia. Nyaya ndeyekuti tsamba ngaiverengwe sezvairi, vanhu vapone, vazive Mwari, vanamate, than kuti tive nematransfer pasina transformation. That's an error. Hakuna munhu akadanirwa munhu wese, but kunogona kuita that nzara mumushumiri kuti I want to win people to me, kwavari kunyeperwa, vari kurasiswa nekudii. You'll be shocked kuti apedza kupikisa nekutuka vamwe vanhu vese, mukaenda ikoko muchirwara, munongodzoka muchirwara. And you even quote a scripture yekuti zvichida ndopfungwa yaMwari, God's time is the best. Also there are times yekuti people, vanhu vafa mumaoko evafundisi vasina ngati a professionalism in understanding the things of the kingdom. Sei tichikundwa nemadoctors, dentist anodzura zino kana akabroka kana akadii, ambofa akarapa nzeve kana makumbo. Yeah, somebody saying tsanangurai fedha pakusaverenga Bible. Okay, let me put it this way. Shoko raMwari rakakosha kuti munhu arizive, arinzwe. But shoko raMwari ratinoti Bible rine mashoko aMwari, number one. Rine mashoko evanhu, number two. Rine mashoko aitaurwa nemweya yetsvina. Ukavhura Jesu achitaura naregion, madhimoni anotaura naJesu ari muna region. Takawanda ndi region, takawanda nekudii. So Bible really divided muma dimensions akawanda. Mune shoko raMwari, it contains the word of God. Maybe I'll put this shocking statement. The Bible, nyangwe richinzi Holy Bible, mune zvisiri holy zvirimo zvakaitwa, maybe Lot achirara nevanasikana vake, David achiuraya Uriah aitora mukadzi wake. Kune maactions asingadiwe naMwari akarekodwa muBible. So you must rightly divide the word, because the Bible contains the word of God, the word of men, the word of demons, the word of the devil. Satana achitobvunzwa kunzi uri kubva nepi, achiti ndiri kubva mukupota pota nenyika, achitotaura naMwari. Satana anotaurawo, Mwari vanotaura, vanhu vanotaura, madhimoni anotaura. So munhu zvichida
wawanirwa nyasha dzekukonekta kuna mweya mutsvene unogona kuverenga Bible asina kuvhura Bible vanhu achitaura pfungwa yaMwari yaunogona kutorelata nekuona iri muBible. I'll relate it this way. Pandakatanga kushumira inini Mwari vandidana ndipadza parenke kuwadzana, that's 2007. Ndaita madreams each and every night. Ndaipiwa message yekundoparidza, but ndapiwa a dream, ndaipiwa futi a scripture ine chekuita nedream yandaita, which means you can have a scripture in your spirit yaunotozoti wavhura Bible utoona kuti nyaya irimo zvinobva pakudai, but wambozviwana spiritually. Danger ndeyekungoti tikaisa munhu wese that level yekuti Bible hariverengwe tese tinonzwa mweya, variko vasinganzwi mweya wacho. That's where the error is now. Kune vasingagone kuita zvichida magifts, zviroto zvemascriptures, kunzwa mweya mutsvene nokuti mumangoriwo mwana wesangano. Saka ndo panozoya manipulation nekuti hapana paunozogona kurelate uchitsvaka kuti ndo zvokwadi yaMwari here. It's so valid, it's so important to read the word of God. Hatisi tese tiri gifted kunzwa mweya waMwari achitaura. Wamwe we hear a written scripture Mwari otaura muupenyu wedu. I don't know kana ndakubatsira hama yangu concerning the reading of the word. So isu patinotoenda kumapostori. You know, God is a way yekupinda muvanhu kuti agone kuvadhonza vauye pachinhu chaanodayisa Mwari. Who knows? Kuramba tichipinda mapostori chinoparidza chirelata now, it will draw them to the word. Why? Because chakatomboita kuti vaise invitation yekuti ndiparidze kumapostori, vakanzwa ndichiparidza ndiine Bhaibheri, ndokubva vati ngauye kuzoparidza kuno, kuti vakatenda Bhaibheri randaiparidza, nyangwe vane a system tsika yekuti ndisanorivhura pamberi pavo, but chakaita kuti mapostori vati chiuyai kuno mufundisi, vakaona ndakatorivhura. So God is a way to reach out to his own people kuti vauye maybe pakurava nekuverenga shoko raMwari. Who knows? It's a matter of time. Richavhurwa Bible pasowe, hazvina kana mweya wetsvina. There's a saying yevamwe kuti aiwa Bible munya, chandoziva kuti munya unodyiwa, saka one day vachadya zvavo. I'm sure tabatsirana ipapo. Spelisio Olipant, Nicodemus Matarirano, Precious Mupemi, how are you doing, people? Gloria Mauku. Maybe I can take a last question because data rangu ringapera. You can also partner with me per data so that we do maybe my Bible study, my prayers. If you are interested in searching something like this, you can partner with me. I'll put my number there so that airtime tikawana yakati one day yakati kwani, I will discuss a lot on this platform. Zvaunoda kuziva concerning the body of Christ, zvaunoda kuziva maybe concerning my calling as an evangelist, zvichingodaro zvichidaro. Chandisingagone kupindura, we are a family, somebody who can jump in and answer up. So regai ndikupe number yangu 0772 914701. I'll put my name as well, Muparinga. You can also like my YouTube. Don't forget this discussion in the poster foot by YouTube. Discussion concerning the body of Christ, my calling, the style of preaching, and many things. So my question is now on us it too. Why I chose to preach in a comedy way or some stories a day-to-day life. My examples are tangible and also revelation and meaning of scriptures. Who is Jesus? Kuti vazhinji unonzwa vachiti aiwa avaparidze Jesu inyaya chete, avaparidze Jesu inyaya chete. Iye Jesu wacho kwatera achiparidza anoti kwaiva nemukushi wembeu, imwe mbeu ikawira padombo, imwe ikawira pajecha, imwe paruvare. Jesu waitaura nyaya. Why? Parables achirevei. A parable is an earthly story with a heavenly meaning. Aizviitirei to relate with the mind of people on the ground, so to take them to a dimension yekuti vagone kuva neunderstanding.
Apostle Chigodora, how are you doing, my brother? How are you keeping? May the good Lord bless you. We must meet Timbo Kurukura. Nicodemus Matariro, I pray, I speak blessing, protection, and favor upon your life in the mighty name of Jesus. So you see, what I was telling you about the person of Jesus. I've got Apostle Chigodora here on this platform. A lot of people wanonda approach concerning prayers and everything else. I'm on that deliverance and many things. I refer them to this man, Apostle Chigodora. He's a brother to me. He's a minister of the word. He's gifted in prayers and deliverance. So sometimes I don't carry the burden. There's an expert in such an area. The likes of Apostle Chigodora. So you see, when you are mature in the body of Christ and understanding in the things of God, are we a burden? That's why Moses akashika pakupiwa advice. And she, can you help me? What makes someone kuti ade kuenda kumasowe and also achifarira Bible? Yeah. Kumapostori vakati one day, kune wechishanu, kune vamwe vano kwa marange vanovhura Bible and the like nekudi. Ini I've got a game ndoshandisa pakuita ma prayers. Munhu unogona kuda kufarira masowe for the sake of the style, how they pray and do things. And you know it is style, but the main purpose kunamata Mwari. Tinosiyana zvatinogona kufarira atichifarira chinhu chimwe chete at the end of the day. So dzimwe nguva ingori choice sarudze yemunhu kuti anongoda kupinda pasowe nevanhu, but mauri chitokwadzoka kumba uchitombovhura Bible uchiverenga shoko ravo. We are in a world yekuti hakusina lack of knowledge, but knowledge iriko yakawandisa, and yemwe yacho iri very toxic concerning the things and ministry and the work of God. So sometimes we need to share, tombo discuss as a family panapa. Jason Mushunji, how are you doing? I pray over your life, blessing, protection, and favor upon your life in the name of Jesus. Munoziva hama dzangu, dai the body of Christ in a unity. Number 2, tine maturity. Number 3, tisiri jealousy. Number 4, tisiri greedy. Things gonna be okay kuvanhu vari kuda kunamata Mwari. Mumweyani muzvokwadi vari kuda kubatsirika nekuda kwekuti sometimes unonyatsoziva iwewe kuti God has called me to win souls. Maybe and also to teach, evangelist and teaching, but somebody urushandiswa naMwari in the prophetic, somebody urushandiswa naMwari mu deliverance and everything, and vanhu vakauya kwauri refer them to another man or woman of God waunoziva kuti Mwari ari kumushandisa in this area. Vamwe vandai matambudziko avo akapera kudhara, but there are times ekuti unenge wati aiwa munhu ya ndikamuendese kuna nhingi kusvika mufambiro ariko inini anondikanganwa. Things like that, they will happen. Remember a pastor munhu, remember mfundisi munhu, jealousy. That's why I love, I grew up in Zayoja. I respect and love Zayoja Church. Why? Because even by my 10 days, I so chonot patsamba ya inyor wakuvako head office quarter force kuna baba good. Pani one thing singa shote, a day to pray for the servant of God. Muranda nema apostle wa Jehovah. Why? Because we are also human. We are also human, Tirivanu. So jealousy can be in us, greedy. So to an extent, you will be used by God. But in Zwaiga, character and gift are two different things. A man can be gifted in the things of God, but a poor character. You know, it's a ruin, charuketza kubuilder. Chinotoruita ruin charuketza kubuilder chakadanirwa naMwari. Zviriko. So vanhu kereke ikasadzidziswa kunamatira vafundisi, panoita dambudziko. Nokuti dzimwe nguva mufundisi unogona kupedza nguva zhinji achidzidzisa nekufundisa, but asinawo vanomunamatira kana iye asingawane nguva yekunamata. Jealousy, kuva greedy, kusava mature kunogona kubata the extent anenge akuputsa chiro chaari kuedza kubuilda.
Crips Mugaba, God bless you. Eva Joy Majoni, a good morning to you. Kurise Ikoko Mwariwaki Tirenya, Fortune Makoni. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So I'm going to encourage somebody this morning. Mwariwaka kudana to share word. Do you know what kuna wanu wanagona kudanwa? Kote udani rwano wakawanda vashoma shoma. Then when you try to reach out to so many people, unotsondoro wanu wajinji because waenda out of. Lysandra Shofinari, thank you so much. She's saying, I follow you always from Yemen. In my first time I heard you preach Kudiovi. Yes. Prophetess Matimbire. Joyce Choga, how are you doing? God bless you. Priscilla Makwara. Yeah, Sister Lysandra Mandifungisa, there was a clip. Yandai 10 waso Muparinga akandopfugama akanamatirwa nemukadzi na Prophetess Matimbire hakuna zvakadaro unonamatirwa sei nemukadzi. When you are not mature in the things of the kingdom, you look at gender. You don't look at the spiritual dimension of things. Mushokora Mwari amuna cheche kuti mukadzi kana kuti murume. Male or female hakuna zvakadaro. Slave, Jew, Gentile hakuna. We are one in Christ. It's a spiritual thing. So pane nguva yekuti unopotsa ropafadzo yako nekuda kwekuti uneka mind kungoti because mukadzi saka zvite ndoda kunamatirwa nevarume. Nyasha dzaMwari dzinogona kudururwa pamunhu wausingafungidzire. Kazhinji kacho you need spiritual eyes to see where your blessing and your favor is. Unopotsa ropafadzo nekuda kwepfungwa yekungoti because mukadzi kana kuti because mupfana because uye haana kudzidza because akazodai. Mwari unodurura nyasha dzake kumunhu waada. So inini andigone kunyara kuti people have clapped hands for me, vanhu vandifarira, but ndasanga nemunhu waMwari pane vanhu saka handitondinamatiro ndodai private place. No. Mwari wangu haasi private place chete. And sometimes when I do it, I'm encouraging somebody to motivate mwe munhu kuti kana iri yaMwari pane deliverance ne blessing yako chaunonyara chi kunamatirwa nekutsvaka ropafadzo. There was a day ndiri mutown, I met Apostle Evangelist Saungweme okuzayoja. I met him munankwame mutown. So vaitenga zvavaitenga ndokubva ndasvika pavari ndikabva ndapfugama ndikandinamatirwa munhu waMwari, and people were shocked mumo pamashops. Munhu uyu indi aringopfugama ida kunamatirwa pa we know this guy anoparidza kustreet ndimuparinga munhu wapfugamira ndiani. So even Evangelist Saungweme vakamboda kuramba undinamatira ndikati baba azviite ndandisumuka azvitomboita, and he prayed for me. I just like it that way. Andina privacy andinotsvaga when it comes to the things of God. I've seen my Muslims vachinamata mumapark mumastreets nguva ikakwana yeprayer asiri kumosque andoita prayer havana kana basa nazvo. But when it comes to the body of Christ, mutemo soti azviite panoda private panoda kuenda kuseri. No. Hatinyare naMwari nokuti Mwari uyu unoita zvinhu. So you can join me tomorrow. Maybe you can bring my questions ku inbox so that mangwana ndo andinogona kushanda nawo. Handigoni kubata akawanda, but maybe tikabata 3 or 4 are very sensitive. Anogona kunge akawanda muvanhu atoda kuti tigone kudzidza uye nekuziva kubva paari. So Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei, Mwari vakuchengetei. Chidzidzo chanhasi ndandangobata 2 questions. Number 1 zvine chekuita neni, the style of preaching, why you tell us stories tunyaya nekudi zvokuti vamwe vapedzera kuti haiwa uyu ndewenyambo, uyu ndewecomedy and everything else.
So chandakaziva ndinodanirwa munhu wese, number 1. Number 2, the style is just like what Jesus did. Kuti aitaura inonzi a parable. What is a parable? Earthly story with a heavenly meaning. Achizviitira haidi kutaura nyaya dzekudenga, aitaura dzine chekuita nepanyika kuti tidonzere vanhu kune zvinoitwa naMwari kudenga. And the other one yanga iri yekuti revelation kana kuti meaning of scripture. Kuti vanhu vanozva kuti every revelation it means Christ. That's true. Every meaning of scripture it means Christ, it means Jesus. That's true. But who is Jesus? Muna Jesu munei. That's where the mystery is now. There is the person of Jesus. Iye akadeura ropa pamchinji kwakatenda mari unowana upenyu usingaperi. Eternal life is in the person. Number 2, good life on earth is in the principles of Jesus. Then kune kuporeswa kwa unoda muna Kristu pabasa raakabata pamchinji kwa is the person. Saka kune vanhu vakadana na Mwari to teach the person mavhangeri. Tendai muna Jesu munoporeswa munowane upenyu usingaperi. A teacher teaches the principles. Then are gifted to healing or prophecy, demonstrating the works of Jesus. Usanyara, usaregedza kunamatirwa uchirwara. Kune vanhu vakawanirwa nyasha naMwari kuti uporeswe. Nokuti dzimwe nguva anokuti hazvina basa, havana Mwari. Iye haana that gift. Ada kuti ufe uri murwere iye Jesu achiporesa. Kana pane word of prophecy, gona kugamuchira a word of prophecy. Muna Kristu the prophetic irimo. Usadziviswa. Ini ndiri mushumiri ufunge ndinotonamatirwawo. Ndine vanhu vaMwari vandinoenda kwavari ndichitopfugama ndichitonamatirwawo. My preaching aite kuti ndiregere kunamatirwa. Azviite. Kana vanhu vakandifarira vakandigamuchira vakanditi unorova ukazodii. But I've got issues dzekuti kana dzandibata zvandiwira. I seek vanhu vaMwari. Why? Because sometimes unokuvadzwa nechinogonekwa naMwari nekuda kwokuti kuna akakupa dzidziso yekuti hazviko kunyepa. Nyaya ndiya Jesu chete, nyaya ndiya Jesu chete. Yes, nyaya ndiya Jesu chete. But Jesu ndiyani, muna Jesu munei. So there is the person, the principles, and the works. Mwari vakuitire nyasha hama dzangu. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakuchengetei. Mwari vakugonesei. So you can also partner with me pa airtime yekuti tigone tichiita zvidzidzo zvakadai mazuva akati one day. So my number is 0772914701. You can partner with me pa airtime yekuti tigone kuita broadcast ma discussions iwa anowana kuti batsira is the body of Christ. Is takakura ma systems yekuti taenda ma Tuesday taita Bible study, so we can do it on this platform. Just type your questions. Kana type my questions zako ku inbox kwangu. I write them down. So my major 3 ndo atinenge tichita ma discussions each and every morning. Nguva ichititendera. So you can join me tomorrow. Let me be specific, maybe on time. Tinotanga na 8 to 9:30. 8 o'clock to 9:30. 1 hour 30 minutes. A Bible study. Tichibata ma questions. Also opening scriptures. So mukandipa my questions in time, then I'll write down the scriptures that no gonna ushanda nazo kuti tigone kubatsirana pakunamata uye nepakuziva Mwari. Iye nekuziva ma basics ezvinokosha mukunamata Mwari nekuda kwokuti dzimwe nguva vanhu vanenge vakaudzwa kunzi vamwana havana basa, zvinamatire wega pfugama, zvinamatire wega pfugama. Pane nguva yekuzvinamatira wega. Pane nguva yekutsvaka vakawanirwa nyasha in an area yauri kutambudzika kuti vakunamatire zvinhu zvifambe zvakanaka. Maiwe nditapera. Good morning to you. God bless you. Mwari vakuropafadzire sina chilio. Hama dzangu, I pray over your lives. Ndanamata pamusoro poupenyu hwenyu. Zvamunobata zviendeke. Masuwa zarurwe. Nyasha dzidururwe. Somebody wakambotaura neni kustreet. Said my wish ndeyekuti Mwari akusumudza ngati wish yako yakanaka. But can I tell you something?
2005 2006 ndairwara ndine TB beyond tigara kudombo shawa ndichifamba nechimbo makumbo akazvimba saka unoona ndaabheki mutown ndane utano ndaakuparidza. I came a long way. To me ndatoachieve ndiri successful but iwono kuti wandionera pano usingazive kwandabva uri kuti dai Mwari akuendesa kure kwatobviwa kwacho kutori kure zvekutoti ndiri kutotenda Mwari pa level yandiri kwabviwa ndokuri. Saka there are times yekuti ukaziva kwawabva zvaikurwisa nezvaida kukudonedza unototanga kutenda Mwari kuti ayo akasuccess ndiri kutokaona because zvinotanga nekuappreciate zvidiki zviripo kuti uve ne-international success, learn to celebrate local success iri muarea, makuriro awaita, mararamiro awaita, mamiriro akaita zvinhu. Saka uchaona kuti dzimwe nguva vanhu vanoti imimi kuAfrica makasara munocelebrate zvinhu izvi ndo mabasic life, but kuti tigone kuwana that basic yacho mastruggles again. So itori success, itori achievement kuti titowana chiri basic chinhu chacho chiri kunzi chidiki kuti izvi ndo mabasic eupenyu kakuti uve nemota uve nepekudai nepekudai, but ukaona chemberi dzedu chichipururudzira Honda Fit wapaka paruzeva vari kuziva kuti muno kana ngoro yemadhongi yanga isimo zvasingaiti. Saka some people vanokutarisa vanoti you're still primitive, makasara hazvifarirwe izvi, but success inotanga nemadimensions iwadi. Learn to appreciate malevels madiki wakusvika wakura uchigrow uchienda uchaona kuti the more you thank God at every level yawasvika nekuachieve more grace will come to you. That's powerful kuti zvikuru zviitike. Saka nhamo yatinayo ndeyekuti uri kujajwa nemunhu ari kuthinka global kana international, iwe uchiri palevel yekuti uri kungosimuka mumadimensions madiki and wourayiwa that spirit yekuti success yatomo mauri because ukangozvitenda kuti success yapo ndiri kusimuka ndiri kubudirira unonzwa that drive, that power in you, but pakaita munhu anokutsondora kuti